Hello, boys and girls. Welcome to the 6th day of our 10-day prayer program. Well, one songwriter says, whisper a prayer in the morning, whisper a prayer at noon, whisper a prayer in the evening. Why? Because we do have daily struggles that we are going to. Today, our theme is focusing on the solution to the problems that humanity is facing. And the solution is in nothing but dying daily unto our Lord and Savior. Remember Jesus speaking to those under the dictates of his voice in the New Testament, recorded in the Gospels. He says, if anyone would want to follow me, they must deny themselves daily. In actual fact, he uses the word they must die to self daily, not literally die, but what we simply say is we surrender ourselves to the life of Christ, that what God wants over our lives is what rules in our life. Beloved friends, let me tell you, if you want to overcome the challenges of this world, we need to constantly pray to God in the morning, at noon, and in the evening. Of course, when we demarcate this time, we are not saying it's only that time, but we say pray as much as you can. That is the only solution to the problems that we are facing in this world. Let me remind you, there's always an answer, and God answers a prayer. And the solution to our problems is to talk to God because he cares. And because God cares for us, we need to pray for ourselves. Wow, I've heard a term that says intercessory prayer. Even as you pray for yourself, you need to pray for your family, for your friends, for the community, the globe, the church. And I always say the people that call themselves your enemy, but I know you love them so much to call them their friends. So for us to be able to overcome our daily struggles, we must daily surrender ourselves through prayer unto God, that the Spirit of God might be upon us. And we also do this by praying for our family and friends and those who are in the care of our sphere of influence. So may God bless you as you continue to pray. By the way, as we've come to the end of this day, I hope your prayer list is growing every day, because each and every day you're adding people to the prayer list as you pray to them that God might bless them totally and completely. God bless you as we continue with this 10-day of prayer. God bless you. Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through. He is able, able. Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through. He heals the brokenhearted and sets the captives free. He makes the lame to walk again and causes the blind to see. He is able, able. Jesus is able. I know
Ndamirira Jesu kundichingamidza kumusha wake wekudenga nguchena nemarima nezviremba wakaenda kugadzirira ndamirira iri Jesu ndakumirira nechireko kuda kuona kakudenga kumusoro ndinoda kufamba munyika yoita nevanawo waMwari wedu nekuyimba rwiyo apo tichafamba rweruponde soro rwa Jesu ndamirira iri Jesu ndakumirira nichiri kuda kuona kuda kakudenga kumusoro Pera nyimba kore zetichazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana katichazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira ene Jesu ndakumirira nichiri kuda kuona kuda kakudenga Pera nyimba kore zetichazopinda kumusha Jesu wakatsidza kunyika yakana katichazorora mumusha wa Jesu kudenga ndamirira iri Jesu ndakumirira nichiri kuda kuona kuda kakudenga kumusoro ndinomira pachotani nekunangisisa kunyika yoyekenani uko kune musha tichazorora kunyika iya kudenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchina nima sorora tichazorora kunyika iya kudenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuona Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika
iya kulenga Uwasoma tichazorora Ikweyo toimba Riyorwa Moses na Jesu tichazogara Moyo wangu wafarira Unoda kuyenda Andi chichiro chobuya Dashinga kufamba Tichazorora kunyika iya kulenga Buwasoma tichazorora Ikweyo toimba Riyorwa Moses na Jesu tichazogara Tichazorora kunyika iyo kulenga Buwasoma tichazorora Ikweyo toimba Riyorwa Moses na Jesu Ndikukwira munzira yekulenga misi yese Ndichinyamata munzira tenzikwize kulenga Ndisimudze ndimisenyi Nerudawira kulenga Panjimbo yakakwirira Tenzimise kulenga Ndikukwira munzira yekulenga misi yese Ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga Ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga Andilizango kugara apapane kupokana Asibamwe bangagara Ini ndinoda kusoro Ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga Doda kugara kudenga Kana satana ndinetsa Rudahiro wangu rwese Gerwe kugara kudenga Ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga Doda kukwira kumsoro Ndione kupenya kwenyu Ndinona mazira kuti tenzi ndimise kumsoro Ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga Ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga Panjimbo yakakwirira
tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga. Bangisa Jesu hana chitema upenyu wake iwo wapiweni upenyu wangu unane chitema iwo wafukwane Kitwane upenyu wake indozo zivahu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema ona wafukwane tema shatama shakatuka wewa yaulocha ukufukizwa nemwijeso upenyu wake dozo zivahu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema iwo wafukwanewa mukati meupenyu pane nguva idzo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anoti iye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini, wangu wechitema wakundwa newake uchena. Mwari ngaakudzwe naishe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari, kana isu tikaenda kuna Jesu. Anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka
kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimba ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari. Nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii. Mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Genesis chapter 1 verse 26 and verse 28. Ndo pachatora idzo chedu. Genesis chapter 1 verse 26 and verse 27. Ndo pachatora idzo chedu. Tisati taverenga ngatinamate Ishe tomudaidzai potoverenga soko renyu. Tinokumbira kuti mutiropafadze naro Baba. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Genesis chapter 1 verse 26 na verse 27. Mwari akati, ngatiite munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nemufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kweshoko rake. Toda kutarisa musoro weshoko unoti kudzosa chimiro chaMwari. Kudzosa chimiro chaMwari. Restoring the image of God. Kudzosa chimiro chaMwari. Ndo nyaya tichatarisa pano. Mazuva apfuurayo andichataura nezita. Pane mukomana akanetsa kwazvo nenyaya yeDNA. Mamurangarire zita rake. Izita riri popular ramunoziva, asi akauya mukomana akashupa. Ndikataura zita rake angazofunga kuti ashupa. Stereki. Saka ndimutaure but anenge anonzi akashupa. Vanhu vachiinda kwaari vachida kuona kuti mwana aberekwa. Ndoshaya kuisa kuti mwana aberekwa anoda kuzikamwa kuti baba wake namai wake ndiani. Iye aberekwa. Unobva wangoona kuti pane confusion somewhere. Because mwana aberekwa ende vamwe vana vacho vanenge vatokura. Hana berekwa zvino, aberekwa papaya. Ende mwacho akuda kutoberekawo, but anoda kuzikama kuti ndewani mwana uyu. Ukaona vanhu vanoda kuziva mwana kuti ndewani, pane dambudziko. Kureva kuti munyika tine problem yevanhu vasingazikamwi vabereki vavo.
zvakadaro zvokuti panenge poshupa kuti mwana uyu ndiwani, ende makaona dzichiitika pachitwa matare zvikanetsa kanzi hawakoni wakuona nezvakadaro, ndichingoseka ndichiti mwana ndewani. Saka toda kumboona kuti why is it important to know kuti iwe uri wekwani. Zvinobatsira chii kuziva kuti uri wekwani? Restoring the image of God. Kana isu tisingazivi vabereki vedu, kana usina kufanana nemubereki wako, vanhu vainetseka voti imbotsvaka kuti ndewangu here, because mino yacho haisi yekwedu, chiso chaka hachisi chekwedu. In other words, vaisagutsikana nemunhu kana vakamutarisa. Is the image of God still with us? Tichinacho here chimiro chaMwari? Dei DNA yaitorwa, maresults aiti kudii? Muropa mako muri kutendera ropa rani? This is what we want to investigate. Mwari vachitipa simba timboona vhesi yataverenga, very important text inotsanangura about creation. The Bible says Mwari akati, Mwari akati, kureva kuti pakagarwa pasi. Hatina kungosikwa by accident. Pakagarwa pasi, pakadaidziwa executive committee yakanga ichichenyiwa naiye chikukutsira chedenga. Ndobva vagara pasi kanzi toda kumboronga, pane dare nhasi kune meeting yanga isiri virtual, it was a physical meeting. Vakagara vari pasi, baba vakanga varipo, mwanakomana anga aripo, mweya mutsvene vanga varipo. I don't know, aitora maminutes, but they were there together, and agenda number 1 yanga iri kuti we must create man. Toda kusika munhu, kanzi pana anotsigira rikato ndinotsigira, vese in favor vakabva vavhota, it's carried. But toda kumusika sei? Kanzi haadi kusikwa sengirosi, anoda kusikwa sesu, ngaafanane nesu, ngaafanane naMwari. And then kanzi sealed, ngazviitwe tione kuti zvofamba sei. Lucifer was not there, Gabriel was not there, they were not included in that meeting. Let me talk to someone. Hatina kusikwa, Satana aripo. Hatina kurongwa, Satana akatarisa. Kana kukudherera, mutaurire, wanga usipo nchisikwa. Wapindira papi panyaya mhuri yangu. Ibva mumusha mangu, you were a stranger. When I was created, you were not consulted. Hauna kuvunzwa, come on. Hauna kuvunzwa, utodini pakusika godi, wakanga usipo, wapindira sei kubasa kwangu. You are not there. You're a stranger. Hatini kukuona, buda mbamuno, kana mone tsare nemukadzi, umuudze Satani, wapindira papi pamuchato. You are not there. Pandakapuwa mukadzi uyu, wanga usipo pandakapuwa vanawo, wapindira papi pamimba yangu. Uri kupindira papi panyaya kuponeswa kwangu? Ibva muno Satani. I want to see the church one day vachitaura kuti pane munhu apindira. Ndinoona vanhu vanopinda muWhatsApp group havasina kupiwa link, muripo here sangana namwe, vachipindira vanosiya vatinyangadza nekukanda zvisina musoro. Musatendera nhamba isiriyo kupinda muWhatsApp group. Mumvunze kuti ko iyi nhamba iyi, isu tiri vakomana vemuWhatsApp nevamwe shasha dzangu dziri pana nezvidzidzo zvatinoita, tine nhamba dzatakalista, tikangoona yapinda, handitauri zita rayo, inonzi plus something 2 something, tikaona yapinda totobudisa nyangwe asati akanda, because tinomaziva manhamba iwayo kuti haasi right. Rega ndikutaurire muKristu, hakuna kuregera nhamba ichizorora muWhatsApp. Inogona kuti hemeni nhasi, but mangwana ichakunyangadza. Hakuna kutendera Satani kutandara pamusha. Usamurega achitandara pamhuri yako, anogona kufambirana newe nhasi, but mangwana achakunyangadza. Dare parakagagwa kudenga, anga asipo. This is why Satani akaita jealous. Akati sei makandisiya pakusika munhu. Mudenga munhu hamusi fair. Ukaona Lucifer aifamba pakati pemurazvo womoto, oita jealous rekuti haana kukoka kumeeting. Meeting yacho yanga iri high profile. Ungazvisungirira kuti kwaenda shaiwa dhora. Iwo pakagariwa musangano waidiwa naLucifer, but haana kuinvitwa. In other words, I'm trying to say to somebody, handisi munhu wamanga-manga, ndiri munhu musvinu, because dare rakagara harina munhu mukati, rina Jehovha chete. Only God ndiye akaronga zvokusikwa kwemunhu. Isn't that powerful, vanhu vaMwari? And then the Bible says, kana taakumusika toda kumufananidza nesu. Hey, in other words, pandakaitsvaka
Jida kuona kuti kufanana Mwari zvinorevei. What does it mean to be like God? Because vamwe vanhu vanogona kufunga kuti munhu uyu kuti akafanana Mwari uyu. Because tine zviso zvakasiyana naMwari. Tiudza nechokwadi zviso zvedu zvakatisiyanei. But imwe unogona kuona munhu obva wati kuti akafanana naMwari uyu. Uchiona zvaari. Ende unobva waenda uchiti aiwa. Asi uyu anodaro akafanana Mwari. Because une picture yaunayo yaMwari. Saka ukaona uyo obva wati iwe inenge iri kure pane yauri kufunga iwe. Andigoni kukupikisa, vandiri kukubvunza kuti iwewe sei une picture yaMwari yakadaro usina iyi yakadai. Zvekutaridza kuti musoro mako uri kuti iwe picture yaMwari nofanira yakanaka. Nokuti wauri kuti haana kufanana Mwari akaipa mukuona kwako. Saka kana uchitaura nezvekuti munhu akafanana Mwari wobva waisa runako, handingakupikisi. Because Mwari wakanaka ufuti. But is that the image of God? Image yaMwari ine chekuita neutsvuku here kana nemhino refu? Is the image of God that beautiful as you might think? What is the image of God? It's a subject yakatoresa doctorate kuna vanhu vakawanda. Kutonyora Genesis 1:26. Created in the image of God. Saka haigoni kupera ne 40 minutes. Because it's big. But what I can tell you, my brothers, my sisters, when you talk about the image of God, hatisi kutaura mhino refu, neutsvuku, neutema, nevhudzi rinoerera. Tikutaura pamusoro the character yaJehovha. Hakuna chinhu chinorarama kana Mwari asina kuraramisa. We are not talking about kureba kana kupfupika. Tikutaura pamusoro life. And if you check issue nechekuita nechitema, chitema chakakanganisei. Chitema hachina kubvisa kurasa chimiro chaMwari. Teresa apa pakati Korea musarasika. Hachina kurasa chimiro chaMwari. Dei chakachirasha. Jesu aisaya pamuchinjikwa kuzofa. Boza aivinge kana pasisina chiro. Chakamufambisa ndechekuti chakadistorta. Ndashawa varari chishona. Chakadistorta the image of God that was there. But the image of God yakasara iripo, yakafukidzwa nechitema ichi. Mwari akati ndoda kunofukura my image. So the death of Christ yave kuvisa chakaputira, chachaputira the sin yakave kaita meme, yakave karemadza chitema chakaremadza that image of God yanga iri patiri. Saka Mwari wakauya kuzoronora kuroiwa kwakwaitwa. Munhu kana aroiwa akasafa zvoreva kuti pane chavhiringwa neuroi. Saka panoda kuronogwa kuti pfungwa dzake dzidzokere pakare. Saka hatingati munhu aroiwa afa iye ari mupenyu. Munhu anogona kunzi munhu mupenyu. Hakuna vanhu vakamboita mariro nokuti munhu akaroiwa. Vakadeedza doves kuzoviga nokuti akaroiwa. Asi vanongoti akaroiwa akangozvana but anenge ari mupenyu. Takaroiwa tiri vapenyu by grace. But Jehovha vakauya kuti varonore kakuroiwa kwedu tidzokere pachimiro chake chakakwana. So the image of God is not just one, it's multifaceted. Image yaMwari yakazara, hachisi chinhu chimwe chete. Here's another statement that I want to say to you. Kune vadzidzi veshoko vanganyora nechirungu. We are like God, but God is not like us. Takafanana naMwari, asi Mwari haana kufanana nesu. Toreva kuti haugoni kuona munhu ukati ndiMwari, asi unogona kuona munhu ukati munhu waMwari. Saka hakuna munhu ane chiso chaMwari nokuti chakatsvuka. Vanobva vati hatidi Mwari wechirungu. Nokuti waona kala yechirungu woti Mwari hatidi Mwari wetu, toda Mwari wechishona. Bend, togwa neganda. God is not like us, but we were created in his image. Ndikupe simple. Uyo mwana wangu uyo mkomana Tinashe, that's the last born wakomana wendo kupesira msikana na wakomana batatu. Ina handifanani na Tinashe uyo. Iye ndiye anofanana nini. Kana kuti ndafanana naye hamuzivi chishona. Handifanani nemwana kunyange takafanana, asi iye ndiye anondifuza nokuti ndiye mwana. Mwari haafanani nesu. Akaitaura wani makandona ndakanyarara mukati ndakafanana nemi. Imi motofanana naye because anga ariko musatema vapo. So the image of God ine tunhu twakawanda mukati matwo. That's why John achitanangura anoti 1 John chapter 3 verse 1
and verse 2. Varume hama hatizivi kuti chazovei. Asi kana akuonekwa, hallelujah, tichazofanana naye. In other words, hakuna kushainira umwe nekureba kwevhudzi. Uchiti ndimi muri pedyo naMwari. Kana matsvuka nemino refu moti muri pedyo. Hatizivi vanhu Mwari kuti chazovei. Chatinoziva kana akuonekwa chafanana naye. So the image of God is not one image. Yevanhu vari pano panyika. Like father, like son. If you read Education, page 15, it's a very important book. When Adam came from the Creator's hand, he bore in his physical, Teresa, mental, and spiritual nature a likeness to his maker. Paakasikwa, God created man in his own image. It was his purpose. It was his purpose that the longer man lived, the more fully he should reveal this character. Kana manza kachirungu kari papa zvotaridza kuti Adam paakasikwa akafanana Mwari. Mwari waida kuti kurarama makore akawanda kwaaita airamba achifuza baba. Kuyenge iye akasikwa nemufananidzo waMwari, Mwari anga asina kufanana naye. Asi Mwari vaida kuti ararame nguva yakareba kuti azosvika pamufananidzo wake. Otherwise, the Adam akanga akangoti geje naMwari anga atova Mwari. Muri kuibata here vanhu vaMwari? So when you talk about restoring the image of God, tiri kutoti tave kure. Muri kunzwa shona here? Kana Adam anga akafanana asasina achinzi akure agofanana naye, zvoreva kuti isusu tiri kure. Kutobva pano tofanira kutanga tasvika pana Adamu, tozorarama tobvapo tozonosvika kuna Mwari. What does that mean? It shows that restoration is very critical. Kwanzi, the same book rinoti, the more fully reflect the glory of the Creator, all his faculties were capable of development. All his faculties were capable of development. Saka Mwari wakanga vaisa maari kuti akwanise kuramba achikura. Right? Their capacity and vigor were continually to increase. Saka zvavakaisa muna Adam zvaive zvekuti arambe achikura kusvika pachikwekwenhero chekuti kana akatariswa anonzi uyu hapana kana mvunzo mwana waMwari. Is there any promise for restoration? Yes, the promise is found. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari. Uye zvichigere, 1 John chapter 3 verse 2. Uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye nokuti tichamuona sezvaakaita. Maibata here? Mwari haana kuchinjwa nesituation. Tichamuona sezvaakaita. Asi isu takachinjwa nekuda kwechitema, tikafukidzwa negumbeze iri. Asi Jesu pamuchinjikwa vakauya kuzogadzirisa chimiro chavo mukati medu, kuti chidzokere pachimiro chaicho chavakatisika tinacho muna Adamu, kuti kana chinge tazorarama tinavo makore ese nekusingaperi tichasvika pachinhano chavakanga vakaronga kuti vanhu vavo vasvike. Ukaverenga 1 Corinthians chapter 15 verse 49, tichaverenga nechirungu na 50. And we have borne the image of the earthly, we shall also bear the image of the heavenly. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither both doth corruption inherit incorruption. What does that mean? Shoko riri kuti nokuti takaberekwa muchimiro chenyika, we shall also bear the image of the heavenly. Takaberekwa muchimiro chenyika, asi kana chizoonekwa tichawana chimiro chekudenga. Shokoroti
nyama neropa. Pando pane nyaya. Nyama neropa hazvigari nhaka yekudenga. Saka musazvinetse nekutsvuka kana nekureba kana nekugara kunzvimbo dzakanaka, nokuti hazvisizvo zvichagara. Chinogara chimiro chedenga chatichapiwa pakuonekwa kwake. Mubvunzo wandaita ndewekuti his image iyi yaMwari must resemble his character. Image yaMwari, Teresa ndopane nyaya. Image yaMwari yakanga iri pana Adamu yaionekwa mukarekta yaAdamu. Jesu paakanga ari pano aiti wakamutarisa kunze waiuona neunhu hwake. Pana chamanzo. The image of God resembles his character. In other words, Jesu vaisada kutaura kuti vanhu vazive kuti ndiJesu. Kungofamba vanhu vaitoziva kuti ndiJesu vasati vataura. So when the image, the outside resembles the inside, then hatichagari pano. Chakatigarisa pano zvinhu zviviri izvi hazvisati zvafanana. Kana zviviri izvi, Ellen White says it, kana zvichinge zvafanana hapagarike pano. Nengari kuti pano hapagarwi nevanhu vane character yekudenga vashanduka kunze nemukati. Jesus will come and claim his own. I remember Enoch anonzi akafamba naMwari. If you remember him, Enoch akafamba kairi, akambofamba pano panyika. Zvino ari kufamba kudenga. Pano akafamba ndopakazobereka Methusela, ndobaba vacho. And then the Bible says Enoch akafamba naMwari. Mukaicheka muchaona kuti kwese kumwe kwese kwaakararama hazvive kuti haana kufamba naMwari, aifamba naye. But mafambiro akazoita abereka mukomana uyu akaita kuti denga riti uyu haachadi kuramba achifamba pano. Pandakaverenga Ellen White anoti Enoki pfungwa dzake dzakanga dzave dzedenga bedzi. Saka aiti kana avete anofunga denga, kana ofamba zvekudenga. Denga rikati ko munomushupirei kugara pano paasingafite. Nekuno kwatinoona vanhu toti ifambi iye ari mudzimai womunhu. Kana pane vanhu vagarika ifambi mazuva ano dzavanda. Taidziziva makore edu, unotongomuona achifamba kuti ndiyo iyi, haubvunze. But mazuva ano dzavanda because nyango nemadzimai vari kupfeka sedzo. Saka kana ukati ndiyo unorashika. Ichitori mhandara asanopfeka sefambi. Saka mukomana akazotaura kuna 27 dzaGenesis verse 22. Hongu voice rako ndarida ndera Jacob ndera Esau, Jacobo, but muviri wako mani ndewa Esau. I'm confused. Ndikakubata bata kudai Esau paagere, but voice, how come that muviri ne voice zvasiyana? Ndine problemu, handina problemu hangu nematauriro, but ndikakubata bata ndiri kunzwa kuti ndiEsau, but ukataura ndiJacobo. Yes, ungachinjako kuje. Come on, Church of God. You can change the outside, but you cannot change the inside, because the voice comes from inside. Many of us takangochinja kunze, but mukati hamusati machinja. Zvakadaro zvekuti character haindirani nezvatinopfeka nekwatinoswera. Dzimwe hembe dzikarashika dzangodonha somewhere, hadzimboyi kuzobvunzwa vanhu vekuchechi kuti sketi iyi ndeyani yakadonha pamabhazi. Hazviiti. Vanoenda pabhawa kuti I think pane munhu akadonhedza sketi iyi pabhazi, bhazi paraenda kuHarare. Vanoudzwa kuti pano hapo dei macheka pachechi apa. The outside, ndopane nyaya yakapo. The outside must resemble the inside, and vice versa. Kana chinge zvadaro, the image yaMwari ikaoneka, then God is going to come and claim his own. Toda kuti muone something chandaona panapa panaitarisa nyaya iyi. Kwanzi panapa Daniel chapter 3:22, it's a story yamunoziva. Nebuchadnezzar anoti akanda vakomana vatatu. You remember the story? And then the Bible says vakomana vaya vafamba muchoto.
mabhegi avo vakatoabata, zvanga zvakasunga zvadambuka. Nebhukadhineza anosimuka, anoti hatina here kukanda varume 3 muchoto? Asi ndinoona vave vana, ende wechina Teresa akaita semwanakomana womunhu. He is like the Son of God. This is 600 years before Christ was born. Amen. But Nebukadnezar akamuziva. Daita mubvunzo, akamuzivirepi Nebukadnezar? Jesus by this time, paakatouya muchoto umu, anga atobva kudenga. Asati aberekwa naMaria. Maria wacho anga asati atomboberekwa. Asi Nebukadnezar akati, umwe wacho mwanakomana waMwari. Pandaitsvaga ndaona pakanyorwa shoko rinoti, vakomana vaya 3 pavairarama muguta, Teresa naMwari, pavairarama muguta vachiparidza nezvaJesu, vakaburitsa chimiro chaJesu nekunze. Zvokuti Nebukadnezar anga akuziva chimiro chaJesu nemafambiro evakomana ava, nekarekta yevakomana ava. Akanga akutoziva chimiro chaJesu physically, nemararamiro avakaita. Zvekuti pavakanga vachifamba vaizikama kuti ava, if you are not mistaken, these are sons of God. Saka paakamuona, Ellen White akaitsanangura, kwanzi pavakaona Jesu, akaona chimiro chaainzwa nechairaramiwa nana Shadrach, Meshach, Abednego. Akati uyu ndiye avairarama. Nanhasi I'm confused. I need to ask Nebuchadnezzar, wakamuziva sei? In other words, issue ye character ne issue ye image hazvisiyane. Chimiro chemunhu nehunhu hwake zvinofanirwa kufambirana, zvekuti vanhu vanoziva kuti uyu mwana waMwari. Kwanzi nemunyori pano pana Genesis chapter 27:22. This is a Mount of Blessings, page 17. The earth promised to the meek will not be like this, darkened with the shadow of death and the curse. There is no disappointment, no sorrow, no sin, no one who shall say, I am sick. There are no burial trains in heaven, no mourning, no death, no partings, no broken hearts. But Jesus is there. Peace is there. Kana chinge tasvika kunyika iyoyo, tichinoonana naye, tatora chimiro chake, hapachazovi nekuchema kana nematambudziko. How did that heathen king know what the Son of God was like? The Hebrew captives, ndiana chikuudza, prophets and kings. Page 509. The Hebrew captives, filling positions of trust in Babylon, had in life and character represented before him the truth. Plainly and simply, they had presented the principles of righteousness. Iwo pachao pavakararama zviri pachena vakayanika Kristu ku Babylon. And then what happened? Thus teaching those around them of the God whom they worshipped. They had told of Christ, the Redeemer, to come, and in the form of the fourth, in the midst of the fire, the king recognized the Son of God. Vakanga vataura kuti tinaye mukomana anogona kuuya. Vaisataura musi wemoto, but vaitaura pazuva rekudzoka. But nekuda kwekarekta dzavairarama, Nebukadnezar akakwanisa kumuziva. Why? Because vakomana ava vairarama kunze nemukati. Vakanga vasiri vakomana vekuti maybe, but vaiti kana vorarama vairarama saKristu. Mararamiro aita. Even paAntioch vakanzi ava maKristu. Why? They moved and lived like Christ. Now, I want us to wrap it up with this quotation. What was the purpose of marriage? We are in a marriage week. Tiri muzuva remuchato. Manuscript, the first one, page 16, 1899. Here's what Ellen White says. Christ came not to destroy this institution,
marriage institution. Christ did not come to destroy marriage, right? But to restore it to its original sanctity and elevation. Kristu akauya kuti asimudzire muchato audzosere pachinzvimbo chawo chaicho icho chepamusoro. Ndozvakafambira. And then she says, he came to restore the moral image of God in man. Hey! Menogana manzoro ndadzwa panapa. Marriage basa rayo ndere kuburitsa pachena morality ya baba. Kwanzi Adam pawemutarisa. Kwanzi akanga akakwana. Mkwaniro wake kwaengo kamera se. Even amapipito, ma shoulders, aindirana nemuviri. Izvi zvekubhenda izvi ndo mweya wechitema. Adam kwanzi kana wakamutarisa akanga ari evenly distributed as far as the frame was concerned. Framework. Iyewo munhu asikwa achibatiwa nemaoko matena. Actually kwanzi muka chaidzo, muka zvadzo generally kwai dzaifarira kutamba pana Adam naEva. But pandaiverenga kwanzi dzaiteerera kana dzatsiugwa. Kureva kuti dai dzairegwa dzichiita madiro aisamboita kana chinhu. But yainzi ibva yobva shumba. Yonzi vataura. Why? They saw God in Adam. Kanzingirozi dzaifarira kuzotandara navo mugarden. Kuzoona kuti vaswera sei. Because it was a miracle. There was no way kwakune vakadaro vakanga vasikwa zvakadaro naMwari. Saka pana Adam papaitwa umhizha unohlisa hwaMwari. Saka marriage manje kwanzi basa rayo ndeyekudzosera chimiro ichocho chekuti nemhuka dzoda kusvika pamba penyu dzisingahle kudliwa. Ndiri kureva basa remarriage. This is why Christ paakatanga ministry, the first miracle yake akaita pamuchato. Akashandura mvura akaita wine. He was sending a message kuti chinhu chinokosha pano panyika it's marriage, because marriage ndo muchabuda unhu hwoumwari. Restoring the image of God for those who are married is the image of God in that marriage. Mwari ari kuonekwa here muna baba vari papo pamusha ipapo. This is a very important challenge. Anoda kusiya kusangano raMwari. Murume vanova baba vari kunzi basa ravo mukati memuchato kuti chimiro chaMwari chionekwe. What a challenge. This is why Adam, when Eve paakatadza, Mwari ana kutsvaka Eve. Anoti, where are you, Adam? Hey, pandakaitarisa ndakati, why would God seek after Adam? Iye achiziva kuti anga adla ndiEva. Mwari ari kuti, the moral thinking tank of the house is the man. Saka na mai vaita makuwa, Mwari anoti, uri kupi kwa Adam? Kunzi bati ndimai kanza, ini ndakazodza baba kuti vave hunu mumuchato. Hunu wangu. Saka na mai vakaita tumwe tunyaya twese nevana vakaita tumwe twese, anovhunzwa ndo bhodho rehunhu. Bhodho rehunhu pamba ndikutaura chishona, because thinking tank inoreva kuti ndo tengi iro, chijojo chehunhu ndibaba. Jojo ndo tengi gari riri kutora mukombe basi. Saka kana mumba marasha hunhu, Mwari anovhunza kuti tengi, where are you? We must pray for the restoration of the character of God. Mukati medzimba dzedu. This is not a small challenge, by the way. It means that Baba must resemble the character of God. That's why the Bible says, do not be unequally yoked with those who do not believe. What does that mean? Mwari vanotsvaka, kuna Malakai vanoti vanotsvaka rudzi gwavo pavana. In other words, the DNA yaMwari yafanira kuraswa nekubuda kwatinoita. Let's maintain the DNA yedenga.
kuti kana Mwari vakatarisa muri vanoona kuti hunhu hwangu huri kuonekwa pana Baba. Kana Mwari vakagogodza pamba vachitsvaka hunhu pamba, vanofanirwa kuona Baba kubva vati uyu kana monditsvaga onai ini paari. Saka zvinoreva kuti kana zvinhu zvabhenda, gadzirai Baba. Ndo chitubu chemorality. According to this, I want to pray with somebody who is saying, I want the image of God to be restored upon me. Ndoda chimiro cha Mwari chidzoke mukati memuri yangu. Wakomana, nyika yafumuka. Wakomana, nyika yafumuka. Angwe madrugs ezvino hatichina mberi kutoinda uko. Hamufi vakaona totongotenda Mwari kuti pfuta asadzarira muZimbabwe. Dedzairira mayouth sezvari kuitika kuUkraine kuti vanongokumbwa kuti vaende kuhondo. Hapana yairirira kumuvengi, dzaiperera pamhuri. Madrugs chete. There is no morals in our children today. Check, vana vapera nekuda kwezvinodhaka. Ngatitendei Mwari nevana vari muchechi vanoita ruzha varimo. Uzo pano mumwe akarimbotaura imwe story akati, iwe ndinoda hangu muda undinetsa muchindinetsa kunzi iwewe watendeuka uri kudla nyama udla. Kanzi munoziva nyama dzandakarega imimi sandaya kuchechi kuno. Munondidzivisa yehuko, hamuzivi dzandakarega. Pane dzandaidla ndisati ndauya kuno. Mutotenda kuti ndasarira pauku. Ngavanetse vari muno. Vari muno muchechi zvavo vachishupa. Nyange wakaita WhatsApp muno, it's better vari mukati. Bozi kunze koruma. We must thank God we still have them around. Vanombonzwawo hana ichirova kana vhangeri raparidzwa. Mwari ngaatendwe because vana vaparara. Toda kuti tinamatire kuti Mwari vadzose chimiro chavo mukati medu. When Christ died on that mountain, he declared, it is finished. Why? Aireva pachena kuti chimiro chake chadzoswa muvanhu. Slowly but surely, Kristu ari kuvandudza zvimiro zvedu. Tidzokere pachimiro chedu chekutanga. Satani uchanyadziswa musi paicharira hwamanda. Akuti shaiwa pano takunoonekwa kunyika yatisingazopatsani zvakare, where we'll never grow old. If you want to be there, I want to pray with you. Kuti I also want to be there. Ndisanyadzisa Mwari ndichiri pano. I want to pray a special prayer for all men here, all the Adams here. It's your day. This is your message. This is our message. You are saying, Pastor, vanhu ngavaone Mwari pandiri. Sababa. Simuka ndinamatenewo. Vanhu ngavaone Mwari pandiri. Kana zvaramba kumwe kwese, vanhu vati at least baba vacho munhu kwaye. Job akatry. Kana vainda kunotamba, ainoti uyai tite zvipiriso, vouya akazama. Kusvika musi wavakanoparara musi umwe chete, vana pakashayiwa akadzoka, asi Jobho akazama. As men, let's try with Almighty kuti timire panzvimbo dzedu Mwari vagotipupurira. Azama pati zvaramba hazvo. Tisava muenzaniso wekudzikisira
chimiro chaMwari kumhuri dzedu. Oh Africa, every man out there must stand on their positions kuti Mwari agoti vamwe veshe vabva asi varume vakamira. Kana zvadaro Mwari anohwira tsitsi Israel. As we pray, I want to remember vakomana vari pano nemiwo, you must be included in this. Kana Mwari akakutarisai ari kuona the heirs to the throne. Muri kuti nesuwo sevakomana tichikura hatidi kushoresa chimiro chaMwari. So mukaiti gonamata nemi. I want to pray with you. If you check, the Bible says Adam achipiwa mudzimai, mudzimai anga anzi auye kuzobatsira murume wake. But pakaitika disaster. Ana mai vari pano, ana sisi vari pano vari kuti hatidi kuva chigumbuso mukati memhuri. Nemiwo simukaiti namata. Hatidi kukonzeresa dambudziko mukati memhuri. Mwari ngatibatsire tisapote the thinking tank yemorality. Kuti kana toonekwa konzi iyi ndo mhuri yangu inotadza chimiro changu, kana Jesu akuya vanouya kuzotora vanhu vane chimiro chakafanana nechavo. Pastor, we are praying. Tinoda kutendai Jehovha nesoko renyu ramataura kwatiri. Rauya riri dunga munhu. Umwe neumwe Jehovha tanzwa muchitaura nesu. Panguva dzino Jehovha sangano renyu tasumuka as individuals. Takamirira wana baba vari mukati memusha uno. Takamirira wana mai vari mukati memusha uno. Wakomana nawasikana vose vari mukati memusha uno. Kunyangwe nevari kuona mharidzo ino Mwari, wherever kwavari soko rasvika nenzira yakatsanangurika Mwari. Toda kungokutendai Jehovha nemhaka yekuti chishuviro chenyu chokurestore identity neimage yenyu mukati meupenyu hwatiri kurarama. Jehovha tinoda kungokutendai nemhaka yekuti mataura nesu nenzira yakatsanangurika. Tibatsirei mucherutombo matiri kurarama Mwari. Vanotiona vaone image yenyu. Tibatsirei muHarare matiri. Vanotiona vaone image yenyu. Tibatsirei muSouth Africa matiri Mwari. NokuAmerica nokuCanada. Vavakidzani vedu shamwari nevatinoshanda navo Mwari. Vaone chimiro chenyu charestorewa mukati meupenyu hwedu. Tiregererewo Jehovha patakakutadzirai. Patakapa a distorted image, patakapa a distorted character yenyu. Tiregererewo muchitiro zvinopfuura nekunaka. When you have forgiven us, Lord, tipeiwo mukana wokukuraramira nenzira yakafanira. Toda kungokutendai nesoko renyu ramatipa. Rangarirai mudziyo wamashandisa, naiwo Mwari muitirewo nyasha. Mugoropafadza mhuri yose yokwamakiwa Mwari, pavanoenda kuzvikoro, kumabasa nepavanoshanda nokuminista. May the church and the whole world see your image being reflected mukati mekurarama kwavo. Waitirewo nyasha nesuwo mugotiropafadza nenzira yakatsanangurika Mwari. Toshuvira zvaitwa zvapera sokutaura kwaJoni, musi wamuchauya tigokuonai tafanana nemi nokuti ndo munamato wedu. Komborerai vose vasumuka, vamwe tasumudza mwoyo yedu, tiitirewo zvinopfuura nekunaka. Mutipawo simba rokurarama sokutaura kwaita shoko renyu. Ndo munamato wedu nokutenda Mwari. Muzita raJesu Kristu tenzo rinogara nokusingaperi. Amen. Amen. Kanifanena Jesu awe mponesi wangu, nizatenyine rudo, nipawe sesenjiwa. Kanifambesa Jesu murendo
sendere murombo meya garaine dimponesi kana achinzwa chiri dzimwedzi chiputsika adzitire mutsangeni anondinzwa gawo anonditungamira nekundiregerera nganditwe mutsvene garaine ndimponesi ngandifanena Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo iyerere ndibarwe patsva ini nerudo rwake Jesu nganiwe nerutendo garaine ndimponesi. Sizo hamba sisia ezurini ekaya ligababa Sizo hamba sisia ezurini ekaya ligababa Ekaya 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 ligaba asambene kaya ekaya kaya ekaya ekaya ligaba sizo natele makumen ekolide ekaya ligaba sizo natele makumen ekolide ekaya ligaba asambene kaya asambene skambele zubiri ekaya ligaba asambene kaya asambene skambele zubiri ekaya ligaba Ario anerunyararo Ario anerunyararo rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa Ario anerunyararo Ario anerunyararo rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa Beapa zvakaita senyanza Beapa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa Beapa zvakaita senyanza Beapa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu
rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Zakeyo akamanyamanya akatambuzika, achinda kuona Jesu akakwira mumuti, achinda kuona Jesu akakwira mumuti. Zakeyo akamanyamanya akatambuzika, achinda kuona Jesu akakwira mumuti, achinda kuona Jesu akakwira mumuti. Zakeyo kaseka kutsika kumba kwako ndojana, achinda kuona Jesu akakwira mumuti, achinda kuona Jesu akakwira mumuti. Achinda kuona Jesu akakwira mumuti, achinda kuona Jesu akakwira mumuti. Ndakarwadziwa Jehova atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndiri mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andilisa ine panomo, ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya, andimisa padombo petro naye, masiko angu asimbiswa pano, andizongoputike ndire pano, domira ndizofika chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo, ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya, andiparweyo rutsare rukudza, noruimba usiku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo, ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya, ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese, ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese, ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andimisa ine padombo, ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya, andiburitsa mumatope,
Rinoda zitara Jesu kokunda Mwese Rinozaza wekudenga Rinofaza wepasi Zetarake Rinokunda hamwe Zetarake Rinokunda hamwe Yese Hakuna jere mwezeta Kana moyo wosuwa Hakuna jere mwezeta Kana moyo wofara Zeta Urake Rinokunda hamwe Zeta Urake Rinokunda hamwe Opumaindi fambenemi sezakaita inoki mubateru okorangu titauriranenemi kananzira yoshaikwa divume indi fambenemi andingambo fambideka iroduturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondieta ese aya matambuzo tenzivumaindi fambenemi Kutimandi Pazororo Sepasizi No Wanando Inozo Famba Nekushinga Notakura Muchinjiko Nakarandi Onezioni Tenzivumaindi fambenemi Kakarandi Onezioni Tenzivumaindi fambenemi Kakarandi Onezioni Tenzivumaindi fambenemi Kakarandi Onezioni Tenzivumaindi fambenemi Inzwa Jesu odaiza Diani osewenza Minda yese yatoiva Diani achapowa Tenzi anonaizira Achazokupatuso Diani achapindura Diripano nditume Kana usinga birinyanza Kana kushumaira Shumaira bahedeni Akakutendereza Kana usiringirosi
Yesu utia katifira ana usiri murindi arushi morwezioni uchinongeta kudenga kunova paupenyu nemina matone shipo woita kuda kwake ungafanane na Aaron kubatira mporofiti hapo mweya ilikufa tenzi achidaita usazotine monyopen hadi kwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake pasika kumupinduram diripano nditunde ya ilikufa tenzi anolanita usazotiwe neunyope anikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume. Nekupenya mukombo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anotekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu seguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo
ngaifute mwenjeye ifutire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi gadzirira moyo wangu notenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobisenamo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobisenamo anopenya mumoyo. Danzwa nezvikomborero muri kuvapatenzi vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi musandi kureba bakananda shata ini itenzimu sazondisiye mutawe wenyundipenyi mari kuneni mari kuneni madonwe mundipenyi mari kuneni mari kuneni madonwe mundipenyi dangandi rimuchite matine urambo ini imoyowa matwange pasi mundisu nungurenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi musafuvu remabofu marapenyi itau bawa wa Jesu arunyara rondipenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi dangandi tiri muchite matine urambo ini iwa mayowa batwange pasi mundisu nungurenyi mari kuneneni mari kuneneni madonwe mundipenyi mari kuneneni mari kuneneni
Bawa wa Jesu runyara rondi penyi marikunene wo marikunene wo madonre rondi penyi marikunene Jerusalem akona MC wabangwele